Satani. Afrika yedu musiwo ndo wakazoibwa changamire muponesi. Apinda Jesu mambo wa madzimambo. Chiprofita cha Davhidha chikazadziswa. Chakati zarukai masuo. Amen. Simudzai musoro yenyu. Musimudzai mumagwana akare kare. Kuti mambo ukubwinya apinde. Simudzai musoro yenyu masuo. Musimudzai mumagwana akare kare. Kuti mambo ukubwinya apinde. Zvikanzi ndiani kwe mambo ukubwinya? Zvikanzi ndi Jesu weNazareti ane umare pakurwa. Afrika yedu. Jesu ndobva apinda. Vaprofita ndobva vakatanga kutaura. Isaya akati ndakaprofita ini. Ndikati nezuva iro rwiyo ruchaibva pagomo reimba yaJudha nokuti tine guta rakasimba. Iye uchaisapo masvingo nenhare ruve ruponiso. Zvino zarukai masuo kuti rudzi rwakarurama runochengeta zvokadi rudii. Mune mwoyo wakasimba muchamuchengeta mugare mukuru nokuti munovimba nembe. Afrika yedu. Davhidha mambo vaboshwe Jesu Kristu ndomusi wakati changamire.